tete ndisireyo apa kuti ndapiwa contract yemwedzi mitatu kuti murume wangu wandakanetsana naye anenge adzoka tavatese. Alright, tete, alright. Torai pen nebepa musaino contract ye 2 weeks munangena uindenda reversa urwere wabva motozoya naye mfana tomwano intabasa riri pamberi. Saka torai pen nebepa musaine. Torai pen nebepa ndikupinze I contract mazwana nsuda zvokuwaste time tete. Biwe ava vari kunyora navo ka contract regai kuva disturb contract ravo. Biwe munyorere mazwana nda kuti gaga nchada mafanizi nini. Biwa pen nebepa musaine contract regai kuchema ndiri pabasa. Mazwana nsuda tete mafanizi nda kuti gaga ndichifamba nebasa rangu. Gogo mandisira contract ire yekuti 4 months ndanzine mweya ropafadzo ichafanira kutanga kunaya pamuri vana vakwanisawo kundichengetawo saamai ndakatambura kuvadzidzisa. Manyora ka saina indisaine. Ladies and gentlemen, Prophet Michael Selo has come with a new practice which has actually blown my mind. Of course, I'm not Davido, but my mind can be blown. Anyway, I'm joking. Prophet Michael Selo vane mamwe maitiro avari kuita chiprofita kuchechi kwavo. I know a lot of prophets were used to the prophet anongouya ongosvika kuti in 2 months time you are going to get a car, in 2 months time you are going to get married, in a year you are going to get a miracle, in 3 months time you are going to get a job, and there's no follow-up channel yokuti tokwanisa kuzoti after 3 months ndikwana zvisina kuitika ndodzokera kuna profita ndonoti muprofita hazvina kuitika after 3 months. There is no such pattern. Kungori nepattern yevanouya vachipa matestimony avanouya vachiti muprofita wakandudza zvakati zvakaitika, asi vasina zvakaitika havauye kuzopiwa matestimony. Kana ukanzi uchaita chinhu chikaramba kuitika inenge chiri testimony here, inenge chiri chii. But I believe kuti as much as we give people to testify about the good things that would have happened, we should also give a chance to those who would not have experienced zvinhu zvavanenge vakaprofitwa to come and talk about it. Kana paine recourse toona kuti iripo here kana kuti haipo. Kana tichitestify about the positive, let us also talk about the negative, because what is good for the goose is good for the gander. And the multitude ndo vandotoziva kuti vakatowanda vacho the majority ndo vane zvisiri kuita. Saka munongoona maprofita anenge akarelaxa achingodedzera kuti in 2 months time you are going to get a wife and up to now you are still a bachelor. Muprofita zvamaitaura ndo zvaifanira kuitika here kana kuti makangotaura. So Prophet Michael Selo, in the spirit of transparency, honesty, and kuda kuti vanhu vanyatsoona recourse kana zvaramba kuita, he is now doing it a different way. Uchingopiwa chiprofita chako vanobva kuti enda unosaina apa, fanike zvinoita kwaChief Bushu, unobva kuti enda unosaina apa itori contract yekuti in 2 months time ndakuudza kuti uchange wane company. Zvikaramba kuitika contract inenge iripo, and we will hold the prophet accountable. Watch this and you tell me what you think about it. Saka ndiri kunzi nemweya muri kumuda zveshuwa here tete kana kuti muri kuda kuita move on nemuchinda mumwe wandiri kuratidzwa munyika yemweya. Aiwa, prophet ndiri kuda yekudhara ye. Muri kuda wekudhara ye. Tambanodzai vada wekudhara magetsi, because wekudhara wacho manje ndapa kufunga kuti ndopaita sei akomana uye padhuze timudzose mazana anisida sina basa ini vapei pen nepepa vasaino contract vapei pen nepepa mazana anisida zvokupedzera vanhu time akomana tiri pamazuva ekupedzisira nchada mafanizi gore rino tete ndisireyo apa kuti ndapiwa contract yemwedzi mitatu kuti murume wangu wandakanetsana naye anenge adzoka tavatese. Alright, tete, alright. Magona hamuna kunonokera mweya ubva mamhanya. Saka kumhanya kwamaita mukoma ndanzine mweya mutsvene tichirivhesa mhiko iri pane mwana uyu maakutapudzirwawo nyasha dzekumira kushanda mumbotanga uka project kenyu ndozvakuitwa nemweya. Torai pen nebepa musaino contract ye 2 weeks munangena uindenda reversa urwere wabva motozoya naye mfana tomwano intabasa riri pamberi. Saka torai pen nebepa musaine.
pane simba ranga richida kupinza iyi situation ina tete ava yandiri kugadzirisa. Saka ndoda kuti muteerere zvakanaka. Maribata dariri, mauya nani pano nhasi? Auya ndega. Saka makapesana nemuchinda wenyu. Ndesaka ndati situation yenyu yakafanana neyandiri kugadzirisa apa, ndizvo here? Torai peni nebepa ndikupinzei contract. Mazuva ano handisida zvekuwesta time tete. Bhiwei ava vari kunyora ravo kacontract, regai kuva disturba contract ravo. Bhiwei munyorere yenyu. Mazuva ano ndoda kuti gaga nchada mafanizi nini. Aka kari kupika nekese. Manyora ka. Masvika ka. Tete. Muchinda uyu wamakapesana naye ndiri kuona zvakaitika munyika yemweya pachokwadi chaipo yanga isiri nyaya yekuti mune misikanzwa, yanga ingori nyaya yeruvengo rwekuti vanhu vaisa kufarirai kuti munge muinaye. Muri kuona? So you fell victim to forces of witchcraft. Nyika ino vanhu vane utsinya, munoziva so? Apa tete mutori munhu anotonyatsa kukanga zvakanaka, vakakuchunirai beef stew ava munopa kutenda kuti right yakangwa mbudzi pano zvese, hapana chaifoira munhu uyu, haana musikanzwa yevarume. Akomanaka tokuisai pamurungu here kana kuti todzosa mukamarata wenyu yeuyu? Mukureva Daniel Dzimba kana kuti ndizvozvo, regai kutaura mazita. Regai kutaura mazita akomana. Uyai padhuze ndichimeditata contract rava semunhu abuda ari innocent, kuti munhu waMwari ndaneta ndatambura, kana muine simba ramaona ndichunirei back to sender. Ndiri kunzi mukandipa permission yekuchuna back to sender nhasi ndikupinzei contract re4 months. Vana ava vachatanga kunayirwa nemikana, zvichakurovesai nehana pakurarama kwenyu. Tobata basa iri tete here kana kuti back to sender hamusati makuinzwisisa? Ndinotenda. Ndobata basa iri makorokoto, ndikachuna back to sender nyama dzenyu dziri kubva dzasonongorwa, miko yeBP inokubva yadamburwa pakurarama kwenyu. Piwai peni nebepa musaine contract, regai kuchema ndiri pabasa. Mazuva ano handisida tete mafanizi, ndoti gaga ndichifamba nebasa rangu. Gogo, mandisira contract here yekuti 4 months ndanzi nemweya ropafadzo ichafanira kutanga kunaya pamhuri, vana vakwanisewo kundichengetawo saamai, ndakatambura kuvadzidzisa. Manyora ka sainai ndisaine. Ziko the journalist. Ladies and gentlemen, nhasi ndakagara mushop yeSui Generis. Of course, forgive me accent yangu nechirimi changu zvakabatana, but this is a laptop accessory shop iri muHarare, and I've come to hear from them kuti zvinhu zvavo zvakamira sei, because a lot of people they are selling my laptops in Zimbabwe, a lot of people madealer, but pavanhu ivava ndevapi vari genuine, ndevapi vanotengesa zvinhu zviri original, zvinhu zviri durable, zvinhu zvekuti mangwana kana uchisvika kumba hauzocheme. Saka tinongoita a tour yeshop inoi, zvinhu zviri munomu tobva tataura nevanhu veSui Generis. Yes, mukoma zviri sei? Mushanje masembera ngoma. Yes, zita renyu ndiani? Indetwa Gilbert Nyakonde. Muri chiko pa company no? Ndiri manager, ndiri supervisor zvese zvakanapa. Ndiri supervisor. Ndiri salesperson. Okay. This is a well-stocked shop, SUI Generis. Tinotenda. All right. Tinotenda. Ma laptop ndomusha wawo. Aiwa, mai pamuzinda wawo, pamuzinda. Amuvhari here vanhu, first question. Ukonaka enzwiro kuti kuvhara tinoda kushandisa. Tiri vanhu vevanhu. Muri vanhu. Tisu tine ma-products ari genuine, ane quality pamhando pamusoro. All right, cause zvekuti ndabva mukutenga laptop munomu ndositanga kutegwa nemasiti emini, homicide nechi. Chatoda kukudzai ndechoti ma-products ese ari muno mushop ese tinenge takama-import. Hatina product iri munomu yakatengeswa yatinotora kubva kune vanhu oro
pane vaya vanouya vachiti toda kutengesa malaptop atitenge muno muzimbabwe atitenge muno muharare so ari muno ma-imported ese hauzoteerwa nemweya yevanhu vanenge vachinzi malaptop aya nemaissues. aiwa ipapa tinonyatsa pajekesa kuti aiwa kwatiri hamuna zvanhu zvakadaro. tisangane kubvunza issue of security both nyaya yakanyenda sei yakanyanyakosha rega tichienda apa munotengesa malaptop akaita sei. Alright, isu tirangira pa vana pama-ECD up to grade 7 tinavo malaptops anova mhando chena iyo. Tabva ipapo toenda kuma-student laptops ndiwo ese mazhinji, then tine atotengesera ma-companies zvese. Then tobva tazoitawo vanoda ma-office equipment, ma-desktop, ma-CPUs, ma-monitors zvese tinazvo, kusanganisa futi nema-accessories, ma-drive, ma-chargers zvese tinazvo. Alright, and how affordable are they? Anongotenga nekuborodheo chete here kana kuti isusu tobva kuhopley we can also buy pane edo. Ino futi ndiri chizvaro zvekuhopley tinoti munhu wese laptop yedu inototangira pa$100. Tine inonzi dollar deal. Iyo ndo laptop yakachipisa iri panapa inova core i5. Musavharoko muchinzi no tine malaptop $100 anova madual core yotore core i5 yako panapa yakachipisa. Core i5 so everyone can afford. Everyone can afford. Alright, ndinongoya necash chete here kana kuti ndine vamwe vanenge vada kuti mbijana. Alright, vecash munoya necash yenyu makaibata, but kune vaya vanoti tinobhadhara kanzatu tinoti uyemu panapa muite ma-payment plans enyu, tinokupai mwedzi yenyu inoenderana nebudget rako nenge riri momwe wobhadhara kunge musi wekupedzisira unenge wabhadhara pekupedzisira ndipo unozocollecta laptop yako. Alright, inini maviewers edu hope anenge ari kudiaspora UK South Africa oruchi vanenge vada vatengera vana vavo vari muzimbabwe because vanenge vati Zigo we trust you, saka vazhinji vacho vachabhadhara kwamuri direct. Hatizoone here mari wamubvunza. No, isusu kana vari vanhu vari kunze vakaita sei kudiaspora tinozvifarira tinozvikudza. Ivo kana vachida vanobhadhara through our banking accounts vobhadhara imomo. Kana vapedza kubhadhara ichi chatinoita kuzonodeliver vanotipa address tinoita door service delivery tosvika topa client yavo laptop vanenge vatenga nereceipt inenge ine warrant pamusoro pazvo. Alright, so the same way netboma deliver na chicken in pizza munotoitawo tinotoitawo izvozvo. Alright, ndiri kupaona. And then ma-civil servant vanhu vakakoshera nyika. Aiwa papa mureve nema. So kuma-civil servants tine program iripo pari zvino, tine ma-microbanks atakabatana nawo, so mostly ezvinozvi ndichazama kudura 1 tine golden note ndio inodhila nema-civil servants. So kwatiri vanouya vochuza laptop yavanenge vachuza or product yavachuza muno mushop, then tichazovaendesa kugolden note uko kwavanenge vachizonoita paperwork inenge ichidiwa. Vaingopedza kuita paperwork voyotora product yavo voenda zvavo kumba. Votora product voenda. Alright, so I want you to do one last thing. Ndisandabuda muno mufo vanhu vese vachaona video rinori ndauti muchoose laptop inonzi Zigo laptop offer yekuti inotengwa nevanhu kuti vane mari vanoafforda, vasina mari vanoshingiriro vachiafforda. Munhu wese anoiwana iyoyi ndo yatiri kuti Zigo munhu wese anouya imomo anogona kutengerwa dringi rake rekuti hachiri andimona mutemo wabva kuna Zigo ngeupi. Alright, for Zigo offer tichaya panapa tinotora ka laptop akaka. Right. Laptop iyi muchitarisa i-Core i5 iri mhando yeDell. Munongoona kuchena kwayakaita. Yes. Kuratidza kuti ayo maproduct edu ndequality mhando yepamusoro seno. Uiona. Good. Iyi laptop inoita 165 mukoma Zigo. 165 mukoma Zigo. 165 mukoma Zigo. Storage ine 500 gig, RAM ine 8 gig. Kungouya ungotenga. Kobva tobva takupekera munice box rakanzi Dell. Tobva takupa receipt. Kobva watorwa picture votumira Zigo. Kobva watengerwa drink rako panapa. Mukasvikawo zvinhu zvakanaka tinokutengera dollar deal. Okay, last thing is address. Nema contact details, of course chabudisa pa screen, but this is what a lot of people do kune makonmeri kawanda muZimbabwe. They take video amutaura here nedati amunataura address nemuromo wenyu vanonoisa ma-details avo. So we want kuti vanhu vasazoenda kushop isiriyo munowanika kupi uye mafone number enyu ndeapi. Okay, isi mukoma Zigo tinowanikwa panonzi pa construction house iri along Takawira or Park Street.
mungasvika ipapo pane chickens ini iripo, mungoona mastairs ari papo, mumakwidza moya mufirst floor, mutsvaga shop number 22, mungarasika munobvunza officer pagate anokuudzai, mungoenda mushop number 22 mukangoti shop yemalaptop tistega tiripo ipapo, hakuna vamwe vanhu varipo. Thank you so much. Aiwa, tinotendai mukomaziko.